Gore rinera kudyiwe rinopisa zvatotanga manje pakaipa. Kulien TV, Team VAT. Asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika. Saka subscribe wozolaika. Nechawana zvisapana chichazisha. Everybody say Kulien, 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 yeah. Information is brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulien, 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 yeah. My updates are brilliant, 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 yeah. Gore rinera kudyiwe rinopisa muri yeZimbabwe zvino hazvina kumira zvakanaka iko zvine ndiri kutambira information yandiri kunzwa according to my private sources, my sources in Mutare. Ndiri kunzwa kuti zvoni kune kushudwa kwakaitika, kushudhana kwakaitika pamotorcade, but that motorcade iyoyo people were expecting kuti maybe it was for Hezekiah himself, but hazvina kuzofamba mafambiro iwayo because one of the cars ndo iri kunzi yakarohwa vhiri ne certain guy akangobudikira from Norway, and zviri kunzi zvakaitika panonzi pa Christmas pass. To those who know the place, haisi nzvimbo yekuti kudzimba kana kuti pachi pane sango already, pane zvimakomo mukaita mumakomo yo. To those who have been to makomo yo, they always understand zvinhu zviri zvakaita panhu ipapo. So pari kunzi this motorcade dzanga dziri pakufambira kunoonana ne the guy anonzi Mukodza, one of the chairman anogara ikoko kwaMutare ikoko. Saka pakuzongono dai so manje mota ndo pari kunzi pakuita se pakurowanwa kwadzo. So vamwe vari kususpect that maybe the motorcade was for Auxilia, but Auxilia was not there, was not in that motorcade, or yanga iri yani, because the way yakafamba yacho ichinikirikena, I see that full motorcade imwe yeZimu one year inozikana na vanhu vese. But unongoona, you can tell kuna vanhu vanogara kuZimbabwe vanokuudza kuti even achifamba vanoziva kuti apa ndiye anogona aripo. Sometimes anogona asina kana mabikes aya anovhurira road aya andimukuzviona. So inini ndo zvandiri kuudzwa kunzi changa chachaya uko pane mota iri kunzi yakakwachanurwa, yakagwejenurwa nevakomana, yakarohwa vhiri, ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho, nyaya dzacho ipapapa. Hazvisi kupera, vanhu vakatsamwa honestly, kuona wakusvika pakuvhungwa to that extent kuti even usipo zvakafanira ngoti vanhu vakakuvenga zvekuti vakusvika pakutema kana mota yako usipo, chibva waziva kuti uri kufosa zvinhu vanhu vanenge vasiri kuita sei pakunakirwa newe. But handisonyanya kupedza ndichinyanya kuirebesa ndichiita sei, because a lot is going on already, and vanhu vakawanda vari kuda kunzwa kuti vamwe vari kutokudii, since chiri chivhitivhiti chevanhu vakawanda kuti vange vachitaurawo. And guys, to those vari kunzvimbo dzakasiyana siyana, is either une something chaunenge uchida kuti chauri kutaura panapa, something that you want to report, something that you want to tell us, something that is happening in your area, feel free to contact us panamba dzedu dzechivhitivhiti. Ukadzitsvaga unodziwana ipapa dzinenge dziripo all the time, unotiudza zviri kuitika, ndiani ari kunetsa, chii chaitika, because pane dzimwe nyaya dzekuti kure kwemeso nzeve dzinonzwa, but iwo kana uri ipapo ndiwe nzeve dzacho unonzwa. And I always encourage you guys kuti kana dziri nyaya dzimwe dzamunoona kuti dziri serious or dziri too sensitive zvekunyanya, torai mavideo futi mutikandire isusu we know how to deal with those issues, because most of the times kunongo munhu angotanga unozongotaura zvimwe zvacho panguti unotadza kuzozvibhiliva kuti iyo nyaya kutaura zviri kwere. But anyway, ngatiiperere panapa, takateererawo vakuru vari kutaura panapa, tinzwe kuti vari kutiwo kuti zviri kuperawo here kusaidi kwavari ikoko, because ndoda kuti nyaya dziswererwe kaidzi handitinzwe. Kulendi kwakadii. Kune nyaya yendoda kuisa patebho nhasi, nyaya yendogara kuiisa misi nenguva ndogara kuitaura, ende ichokwadi chisingatengesewi, chokwadi chinozikanwa chero nani, chokwadi chinozikanwa nevanhu vari kubhenefita nhasi, chokwadi chinozikanwa chichabhilivhiwa negeneration yevazukuru vedu vari kuzouya kana nyika ikaramba yakaita zvairi nechimiro chairi. Asi tichida kuti titaurirane reality varume, semazuva ese zvatinogara tichiisa pamberi kana pauso, zvese zvavari kuita izvi
zvokufosekedza kurula Zimbabwe, zvokufosekedza kuCable 3 kuti toda kuti Mnangagwa asvike 2030, zvese zvokupiwa vanhu poison, zvese zvokuurawa kwavanhu vachiurayirwa muchimusangano ichi, kana dei yanga iri gavhumendi inotonga zvisina tsvete, nyika yakanaka, nyika ine stable currency, nyika ine mari yayo, ine currency yayo, nyika yakaita zvayakaita kubva pakutanga vachiipiwa kuiswa mumaoko eZANU-PF, ichibva muvachena ichiinda muZANU-PF, hakuna munhu kana vanhu vaizozvimanikidza kugara pachigaro chaasina kusarudziwa nenyaya yokuti panenga pane freedom, panenga pachinzi nyika ine kuzvitonga kuzere kusina chidzvanyiro. Shoko ravanotaura rokuti Zimbabwe ine kuzvitonga kuzere, ine kuzvitonga kuzere kune vari kutonga, kune vari kusapota, kune vanodya. Handiti unopaona, ngatitarire tagwirei. Ndakamboisa audio kuti tagwirei naChivhayo nerimwe kuru rose, they are calling them millionaires, multi-millionaire, billionaires. Vakanga vari kupi panguva yaMugabe? Kubva pa2018 2021 zvichidzoka sure, vakanga vari kupi ende vachiita nezvei? Vari vanani? Saka vanhu ivavo vanga vakavanda sure kwaMnangagwa, kusureko vari pasi petsoka dzaMnangagwa, vachitevera mafootstep aMnangagwa kuti munhu dei angeenda papawa, then toita zvatinoda kuita. We can be a multi-millionaire and billionaires. Like vana Philip Chiyangwa, ndizvo zvavanga vari. Ike zvinezvi vaisenemesana naTemba Muliswa. Chokwadi ndochatinotaura ichi, chisina munhu anochida. Chakasungirwa mufana Tafadzwa uyo womuchiredzi kuti varombo ndo vanombunyikidzwa, nokuti imimi varombo ndimi mune right yokuvhota, ende varombo munondivhotera isisu tirambe tiripo tichidya. Although hamuna benefit yazvo imini, apo toda kuti tibudirane pachena, zvisingatengesi, zvisingazotaurwi kuma inbox iko kuno ndokwototaura nacho. Vazhinji mama yedu ndakamboisa audio kusuroko kainzwisa vanhu vakatorwadziwa nayo, vanhu veZANU-PF vakatokuvhunza kuti uyu ndiani ende anoita nezvei, ari kupi, tipe nhamba dzake, nokuti havadi kuzwa chokwadi. You beginning to speaking the truth, vanoda kusoredza padhuze navo, then wekisa threat. Kana vakasakisa threat, vanokuti kuti zvisiyana nazvizvi, zvisiyana nazvizvi, izvi zvazvisi zvako izvi ndezvapurezidendi. Kana ukataura kudai, haunenge waona kuti watengesa nyika yedu, watengesa purezidendi wedu. Aiwa, isusu tichitaura titaurire zvapurezidendi, isusu tinotaurira zvamacitizens. Tichitaura tiri kutaura tichiisa rutsigiro rwamacitizens. Ende iroro shoko ngavarizive vanhu vakabhenefita payear 2000 land reform program,
They are part of ZANU-PF. Nothing to do with citizens. How can you say citizens they are benefit with their land without anything? Okay, ZANU-PF. Let us go back kumashuroko. Vana Harare vaNational Timber, vana Mutemachani, vakanga vachifamba semachairman kana kuti seunion yeZANU-PF. Vanhu ndiri kutaura nezvavo munotovaziva. Kana vanoziva story yandotaura. Vana Harare vaifamba door to door. And although that is the people like Pakamile Mutakati and Jacinta and Ngizwe, there were 3 guys. What I want to tell you true. Mukoma wa uyu wachinotimba Chinos. Mukoma wachinotimba nana Harare nana Mutemachani Shedumbichi. Vakanga vari 3 guys. Simbi Lucky, Jacinta, Ngizwe, Pakamile Mutakati. There were 3 guys. Similar, that is happening in South Africa. That is what was happening in Zimbabwe too.